Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Ngatitarirei nzvimbo nhatu pana zvirevo 15:18. Munhu ane hasha anounza kupokana, asi uyo anononoka kutsamwa anounza runyararo. Zvirevo 16:32. Ane mwoyo murefu ari nani kupfuura ane simba. Uyo anodzora mweya wake ari nani pane anopfuura anotapa musha. Munoziva zvazvinoreva here kudzora mweya wako? Chinhu ichi chandiri kutaura nezvazvo, kuzvidzora, kwete kungoita zvatanzwa kuda munyama. Ngatibudiranei pachena manheru anhasi. Uri kukwanisa kuzvidzora here? Uri kuzvidzora here zvaunonzwa munyama nezvaunofunga? Mashoko ako, mifungo yako nezvaunonzwa munyama, nekuti ari kukutonga zvakadii, ndo nzvimbo yatiri pari zvino. Ndizvo zvinotevera zvakanyorwa. Kukura mazviri. Musafunga kuti hamuna kuya zvisina chikonzero, hamuna kuya kuzoona zvandakaita. Pamwe ndizvo zvamavinga, asi Mwari zvavanoshandisa kuti uve pano zviri bhoneni. Ngatigadzirei, hondo iri kuuya. Tinofanira kugadzirira. Bhaibheri rinoti zuva richadzoka Mwari vanhu vanenge vachiita zvavanoita semazuva ese, sezvatinongoita pese, uye sembavha usiku. Mwari achauya, uye pachava nekuchema nekudengenyeka kwamazino. Hatifanira kusiyana nazvo. Ndinenge ndisina kururama Jesu panouya, asi ndokudzai kuti ndinoda kunge ndava pamberi kudarika pandiri zvezvi. Handifunge kuti Mwari anozvikoshesa kuti takarurama here kana kuti hatina, nokuti anoziva zvaanga achida. Pakatida mira ndikudze chinhu, Mwari vanoda kutiona tichishingirira, uye anoda kutiona tichikura maari, tichiita zvinhu nenzira yake. Mwari vari kutipa upenyu hutsva, vari kuti bvisai zvekare muise zvitsva. Uye munogona kuzviita, asi munofanira kuve nechido, kunyatsova nechido. Munofanira kudisisa kuri pamuripo uyu. Zvirevo 22:24-25 inoti usashamwaridzana nemunhu anotsamwa, unozopedzisira waita zvavanoita. Izvi zvinhu zvikuru. Kune vanhu vazhinji vakatsamwa munyika yanhasi izvozvi. Vamwe vanhu vave nenguva yakareba vakatsamwa zvekuti havachatozivi kuti vakatsamwa, vave nekurwadziwa, kuzvishora, kusazvida nekutaura zvinhu zvakashoreka. Vanhu vazhinji vakatsamwa vanotambudzika. Ndizvo zvinokonzera kunetsekana mupfungwa, havazi vese. Vamwe vanhu vane zvinhu zvakawanda zvinovatsamwisa muupenyu hwavo. Munoziva kuti ndakatsamwa sei kuti ndaishungurudzwa nababa vangu, uye handina kumbofamba ndichizviziva kuti ini ndakazvitsamwira izvozvo. Uye nguva paunenge une chinhu chakatorwa kwauri, chaune kodzero kuve nacho, kana usina amai, kana usina baba, kana umwe wevabereki wako anga ari chidhakwa, paive nedambudziko, uye wakatorerwa zvimwe zvinhu, pane chiri mauri chinoti hazvina kumbonaka. Ndakafunga ndo zvinoitwa munyika kwenguva refu. Ndaive ndakatsamwa nehasha nekuomesa mwoyo. Hapana indijairira, hapana indudza zvekuita. Ndaiedza kuve muKristu ndakadaro, ndaida Mwari, asi ndakase ndava pedyo naMwari zvokuti ndinoti ndinoda kuzviita nenzira yenyu. Ndinofunga kuti kana zvichibatsira kuti ndive neshuvire kuve muviri waKristu, zviri kubatsira vatendi kukura mukutenda. Yave nguva yekurasa zvitema zvedu nezvese zveucheche, zvimanapukeni.
Vana vanogona kuita zvavanoda asi hazvivaraidze kumunhu mukuru ane makore 40. Zvakanaka, ndatanga kuva naMwari tisati tatanga izvi. Bhaibheri rinoti kuna vaHebheru 12, tikwanise kuchengetana, kuti mudziwa wehasha nekusaregerera usapinde pakati pedu. Saka ngatibatsiranei. Kana umwe munhu achikuudza nhoroondo yekuti vakatsamwa sei, vakurudzire kuti varegedze izvozvo vazvipire kuna Mwari. Vaudze kuti zvinotambisa nguva sei, zvazvichaita, uye kurudzira vamwe vanhu. Ndinoziva kuti hazvina kunaka uye ndinonzwisisa kuti nei muri kudaro. Munoziva, ngatinamatei tose tozviisa kuna Mwari. Munokwanisa here kuzvisiyira kuna Mwari? Wachiregedza Mwari ave Mwari. Munoziva, Mwari anga asingafarira zvakaitika kwandiri ndiri mwana mudiki. Handisi ini ndoga ndisina kuzvifarira, aisazvifarira uye zvaimutsamwisa. Mwari haasi Mwari akatsamwa, asi anogona kutsamwa. Anotsamwisa neudzvinyiriri, asi anoziva kurwisa nenzira chaiyo. Dzidzira kurwa seMuKristu. Ngatarisei Marko ndima 3. Zvekare Jesu akaenda kusinagoge. Paive nemurume ikoko aive neruoko rwakaonyana. Zvave zvakonzerwa nenjodzi kana chirwere. Uye vaFarisi munoziva vaFarisi vaishota Jesu uye vainyanzomutsamwisa. Kwaive kutsamwa kwakafanira, kwaive kusina kufanira. Pane kutsamwa kusina kufanira nekutsamwa kwakafanira. VaFarisi vakaramba vachitarisa Jesu vachida kuona kuti angarape murume uyu neSabata, kuti pamwe vangawane mhosva yekumutonga nayo zviri pamutemo. Uye akati kumurume aiva neruoko rwakaunyana, ndoifarira nokuti inodzokera zvataitaura nezuro manheru. Jesu aiziva kuti anga kuda kuvatsamwisa, uye ndinofunga kuti aida kuzviita maone. Naizvozvo akati kumurume uya, simuka uye pano. Haana kuzviita muchivande, akangoti simuka uye pano pakati ipapa. Ndoide mhani. Hama, uyai pano, kana tichazviita izvi ngatizviitei ipapapa. Tiratidze vasingatendi. Ndinoti dai kana Jesu anga asingade kuita ruzha angadai akati kumurume. Akaenda nemurume kudivi asina mboonekwa nevaFarisi. Asi haana kutenda kuti vamuitise. Ndima yechina akati kwavari, zviri pamutemo here kuita chakanaka kana kuita chakashata, kuponesa upenyu kana kuuraya? Asi vakangonyarara. Akabva avatarira kwavanga vari ikoko nehasha. Akatsamwa. Munhu wese aita Jesu akatsamwa. Kurwadziwa nekuoma kwemwoyo wavo. Iye zvino ndinoshuvira kuti tingasvetuka tese. Jesu akazoitei zvinotevera. Akati kumurume uya, ndipe ruoko rwako. Akamupa ruoko rwake, uye ruoko rwake rwakadzokera zvaranga riri. Saka izvezvi hama, kana tikazvibata usiku hwanhasi tinogona kurwa seMuKristu, uye tinorwa seMuKristu. Vanhu ava vakamutsamwisa, uye pane kuti asiye zvanga atumwa naMwari, otanga kupopotedza nevaFarisi achivaudza kuti vanga vakanganisa. Jesu kupindura kutsamwa kwaanga achinzwa kwaive kurapa murume airwara. Hande zvinenge zvakaoma sutazvibata. Nzira yekuti tirwe seMuKristu nenzira yekuti tirwe saMwari. Kukurira zvakashata nezvakaipa. Kubva kare kare takange tiri muhondo. Nyika iri muhondo kurwisana zvakaipa nezvakanaka.
zvaingoitika uye zvakatangira mubindo hazvina kumbomira, asi zviri kuwedzera muzuva ranhasi, kunyanya kunyika dzekumavirira. Zvizhinji zvezvinhu ndinoti nyika yese yanga yakaipa zvokuti hazvitaurike. Tinoda kudzoka kweunhu kwakakurisa. Asi iko zvino vese vanhu vanomirira Mwari, vanova ivo vanoti chiedza chenyika, tinofanira kushingirira zvose tamboita, kumirira Jesu, kuita zvinodiwa neshoko rake, uye tinofanira kudzidza kurwa semarwiro angaite Jesu, uye ndokuti haudzosere chakaipa nechakaipa, haudzosere kutsamwa nekutsamwa. Asi kana mumwe munhu akutadzira, enda panze unobatsira mumwe munhu. Iko zvino izvo ndizvo zvakavanzika zvemweya. Vanhu vazhinji vasinganzwisise havatombozvibate, asi ndinoshuva kuti muzvibate, uye ndinoshuva kuti munhu wese ari kuona chivhitivhiti azvibate. Ukagona kurwa seizvi uchakunda hondo dzese. Ndinoziva kuti vamwe venyu munoziva. Pandinotaura nezvinhu izvi ndinoona zviso zvenyu zvichiita kunge munonyangadzwa nemashoko aya, nekuti munofunga usatombondiudze zvinhu izvi, kuti ndiri kufanira kuenda kumba ndinofadzana nechimunhu ichi. Teerera, handina kumboti unofanira kuregera vanhu vachikushungurudza. Ndinofunga pane nguva dzatinofanira kudzidzira kuita zvandinoti kuzvidzora kutsamwa. Icho ndicho chinhu chekuti munhu anenge asingakubate zvakanaka, uye uchiziva kuti unofanira kuvabvunza, unonamata pamusoro pazvo, wachibvunza Mwari nguva yekunyanzozviita, wabva waenda zvinyore nyore usina hasha, wavaudza mune zvakanaka. Muri kundikanganisira, muri kunditadzira, hazvina kunaka, uye handingagare saizvozvo. Uye rega ndikudzei izvi, kusataura zvakawanda zvinobatsira zvikuru. Ukataura mashoko akawanda, vanhu vashoma vachamabata. Izvo zvanga zvinaka. Unoziva, ndanga sina kuita zvakanaka makore ekutanga muchato wedu. Ndakatsamwa. Munoziva vanhu vanenge vakatsamwa pasi pemwoyo wavo, haungoite zvakanaka. Uye Dave aive nemwoyo murefu, munhu waMwari, uye aive munhu aifarira kupedza zvinhu zvaanenge akatanga. Ndinorangarira rimwe zuva tiri mumba yekurara yemba yataimbogara. Taive newardrobe ine girazi ichiita kunge ine misuwo miviri, zvinhu zvose zvioneka, uye anga akamira pamberi paro. Ini ndakamira kumashure seuko. Akatendauka akanditarisa akati, unozivei? Dai ndaitevedzera zvaunondiudza ndiri murume akaita sedai ndine mwoyo wakashata. Uye akati, zvikaramba zvienderera mberi, ndinongokudza izvezvi kuti handizive zvandichapedzisira ndaita. Hana chimwe chaakataura, hana kutsamwa, hana kupopota, hana kudeedzera. Asi yaive nguva yaive nguva yaMwari kuti Dave andibvunze, pana zvinzwa nezvandataura. Unoziva, pana kwaunosvika kana munhu achikupopotera achiti reka ndikuudze izvi bebebebebebe. Vana vavati iye vanobva wapinda vati mushure mekanguva kakati rebei, munenge musingazivi kuti manga muchirwirei. Zvaunenge uchiziva kuti makatsamwa. Muri kundinzwa here hama wee? Ndinoziva zvandiri kutaura nezvazvo. Ini Mwari
akandiratidza kutenda zvakavanzika izvi mashoko, ndokuratidza mashoko 10. Pindura kwakanaka kana uchibatwa zvakashata. Kana uchibatwa chibharo, unofanira namata, komborera, nekuita zvakanaka, kukurira zvakaipa. Ndo zvakavandika zvekuti Satani haanzwisise. Vanhu vazhinji havazvinzwisise. Munhu chete anotenda kuna Jesu ndiye anozvinzwisisa. Ndiyo nzira yoga kuti muKristu arwe kurwa kunokurira hondo. Iko zvino ndinoziva kuti mave kubhowekana munyama menyu. Ndazvibata. Nokuti takatsamwa. Takatsamwa. Ndikuita kunge ndakatsamwa here, asi ndakatsamwa. Kana uchinge wafunga kuti ungandibata nenzira iyoyo, iye Mwari kuti chokwadi. Ndinoti chokwadi. Zvakaboshanda here? Pane ari munhu here anoda kutanga kuedza marongero aMwari? Zvino zvinenge zvakaoma panyama pako nekuti haukwanise kuwana zvibodzwa ipapo neipapo. Mirai ndikudze zvakavandika zvandakadzidza. Dzimwe nguva unofanira kuita zvakanaka kwenguva refu usati wanyatsowana mubayiro. Ukangoedza zvikamwe chete kuona zvinoshanda here. Handisi kungokupa zvinogona kungoitika ipapo nhasi. Munhu akasakubata zvakanaka woenda wobatsira kachembero zvako munzira woti zvinhu zvako zvofamba zvakanaka. Handizvo zvandiri kureva. Ndikutaura nezvemamiriro apa. Ndikutaura zvekuti Satani wanzwa neupenyu hwangu hauchatombowane zvimwe. Ndinoti tikaramba tichiita zvinoda muvengi anotitsamwisa more than 50 times pavhiki rimwe chete. Takatsamwa nokuti achekerera mugwagwa, takatsamwa nokuti aisa mota yake pasiri. Handichina nguva yezvozvo kana ndakamirira pekuisa mota, famba pauyawo zimwe zimunhu rongoti hwi. Ndinongo komborerwa. Ndinofunga wafara nazvo. Hazvina kunaka zvomaita zvomanje handitombotevedza nazvo, ndinoda kutongovaudza zvandoda. Alright. Unoda kudzoka makore anotevera titaure nazvo zvekare. Zviri kwauri. Munoziva chokwadi. Pachangova nemunhu panzoko anenge achingokubhohwa. Kumutsamwira munhu iyeye atomboita kuti zviende. Mwari anovashandisa. Usingazive Mwari anovashandisa kuti vatore nzvimbo yekuisa mota iyoyo. Kuti aburitse mauri chinhu changa achida kuti aburitse mauri. Kuti pamwe ungatombozvione wabva wazvigadzirisa. Nekuti kana chiri mauri chichatongobuda chete. Varoma 12:17. Musatsiva munhu chakaipa nechakaipa. Asi tora kufunga kwechakanaka chinoitwa nemunhu anoremekedzeka. Anenge achida kuva pamusoro mumaziso evanhu. Kana zvichiita zvichibva mauri, gara nerunyararo nemunhu wese. Mudikani musazvirwire asi bvurirai Mwari kuti vaite nekuda kwavo. Nekuti kwakanyorwa kuchinzi kutsiva ndokwangu, ini ndicharipa, ndizvo zvinoreva Mwari. Ndinofunga kuti tinoda kurangaridzwa neizvi. Kana muvengi wako ane nzara, mupe kudya. Kana afa nenyota, mupe chekunwa. Nekuita izvozvo, uri kuisa marasha emoto pamusoro pake. Usarege iwewe uchikurirwa nezvakaipa, asi kurira zvakashata nekuita zvakanaka.
Mapisarema 37 1 kusvika 8. Ndima yekutanga. Usava neshungu nekuda kwevanoita zvakaipa. Nerimwe zuva ndakaverenga mashoko aya, umwe mukadzi aive muchaunga akadedzera, ndini Fred. Usava neshungu nekuda kwevanoita zvakaipa, kana kusagodora vanoita zvisina kururama, zvisina kunaka kana zvisina kunaka pamberi paMwari, nekuti vachakurumidza kudzurwa seuswa, vachaoma semuriwo mutema. Vimba, sembera pana Jehovha, uve nekuvimba naye, uye woita zvakanaka. Vimba, sembera pana Jehovha, uve nekuvimba kuna Mwari, woita zvakanaka. Ndiyo nzira yekurwa seMuKristu. Kana pana anoita zvakashata, aita zvakaipa, usagodora, asi vimba naMwari, vimba unze kudakara muna Mwari, uye uchivimba muna Mwari, ita zvakanaka. Unoziva ukadzidza kunzwisisa izvi, Satani anobva atsvaga umwe munhu wekunetsa, asiri iwewe. Zvekuti pese panokuita zvakashata unoenda unokomborera umwe munhu. Unoseka zvakanyanya pauchatanga kuzviita izvi. Vimba, uzembere paari nekutenda Mwari, uite zvakanaka. Uchagara munzvimbo wodya kutenda kwake, naizvozvo uchagutiswa. Farira kwazvo kuna Jehovha, iye anokupa zvinodikanwa nemwoyo wako. Munoziva iko zvino, tichiri kutaura pamusoro pekuti vanoita zvakashata vanenge vachiita zvakaipa, vanoita sei? Isa zvinhu zvako kuna Mwari, uye isa zvose zvinodiwa kwaari. Vimba, uzembere nekutenda maari Mwari, uye achazvipedza. Unoziva chinhu chekutanga chekuita kana munhu akushungurudza kuti Mwari zvorwadza, uye ndakatsamwa pamusoro pazvo. Uye ndinoziva kuti kutsamwa kwangu hakuna zvakunoita, uye hapana zvazvichaita kumunhu. Naizvozvo ndavimba nemi, uye ndicharamba ndichiita zvamandituma. Ndicharamba ndiri muKristu, ndicharamba ndichibatidza mwenje wangu, ndicharamba ndichiita zvakanaka nokuti ndo zvamakandisa pano. Ndichaisa mafambiro angu kwamuri, kuzvijekesa mamuri, ndinoona imi muchizvipedza. Zvandisingafe ndakaita nyange makore api. Ndima 6, achaburisa kururama kwako nekumira zvakanaka naMwari. Waenda kure sechiedza, uye nezvitendero zvako uchibwinya kunge masikati. Nyarara pamberi paJehovha, mumirire iyezve womuzembera Mwari wako. Uchashungurudzika nauyo anoita zvakanaka munzira dzake, pamusoro pemunhu anounza zvakaipa paanofunga. Ndima 8, rega kutsamwa. Urase hasha, usava neshungu, zvinowanzoitika kune wakaipa. Kana mweya tsvina ukave matiri, hatifaniri kudzokorodza nezvimwe zvakaipa. Tinoda kukunda zvakashata nezvakanaka. Kutsamwa kunowanikwa matiri nguva nenguva, asi zvatinozoita tatsamwa ndizvo zvinoratidza kuti tichava dambudziko here kana kwete. Naizvozvo ngatidzidzei kuzvidzora kuti tisatsamwe, tigorarama murunyararo rwaMwari. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.